Interviewing my chaplain Piri live. She's just here with me. So a lot of people have got questions about chaplain Piri. YouTube. And then chaplain Piri is in the house. So I took it upon myself today. So if you are watching me wherever you are, if you have questions for Chaplain Piri, please send through the question and start ndava pamkana kuti vapindure. Bridget Mzita, how are you? So if anyone has got questions pamusoro pa Chaplain Piri, please send through your question. Tivabvunze nhasi live and direct. I'm just playing this song. Questions. All the way from India. How are you doing, my brother? Thank you for joining us. Okay, I'll ask upon my Piri, Chaplain Piri, to come and join me in this live stream. We are in the house. I want to join a jamba and I need dance to Chinichi. And you want to take? Okay, tag. Let me tag you. Right, Chaplain Bill, Magadiwe. No sooner Magadiwe. I don't know if I'm back with you. Chaplain Bill. Chakazongoputika and you went viral.
And the people want to know who is Chaplain Piri. Ndiani maya vanomboita nezvei vanomubva kupi. Saka ndakati no maya pandinozosangana nawo next time ndichavadonza bhachi. Eh tomboita live stream. Tichibvunza kuti vanonzi Chaplain Piri ndiani. So pana apa ndoda kuti tingoita go through my questions mbvunza ndichakubvunzai. Ndinoimba kuti muchapindura. Zviri honest then kana paine imwe mbvunzo ingabva kune vamwe vangada kuziva kuti mai Piri ndiani we'll be taking those questions as they come. Ndine song yandikuplaya mubackground agere pachigaro paite chiwa zvangu ndikona song iyi mukunyatsogutirira munenge. Are you connecting with the song? That's my favorite song. Favorite song and favorite singer too. Oh, nae tekchwa. Ah, mwari ngamuitire zvakanaka. Saka tinoona mada kuti nerimwe namazuva kana pakazoita omukana. Toda kuzomuinvite auye kuzoridza. Imi muchizoparidzawo nofunga that would be a perfect opportunity. Yekuti kubata kwamwari kugooneka. Right. Parida Chaplain Piri. Tinoona mavideo, taona masemoni akawanda. Mamwe taingoona vanhu vachingoti mai ava ndiani, amai ava ndiani, but zvakazosvika pane imwe level yatatisingafungirisa vanhu kana kuti maybe even nemimwe level yamamusingafungiri. Ndingati parwendo rwenyu rwokuparidza. Parwendo rwenyu rwokuparidza. The chip chamungati has been a great challenge. Chamungati has been a great challenge pakuparidza kwenyu. The chip chamungaona kana kuti yamungati has been a breakthrough. Chakauma but makakwanisa kuita sell through. Because pazvinhu zvese muupenyu toziva kuti hazvingotanga zvinhu zviri zvichingofaya. Zvinhu zvinombotanga zvakaoma but pamukati mimi no, there was this struggle but pakazoita breakthrough. Ndepapi pamunganyatsotsanangura? My background, mfundisi. Okay, your background. Yes. Background yenyu yanga isangomira zvakanaka. Ndakasangana nezvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana. Zvizhinji zvandakanyora mubhuku randiri kutenda kuti richabuda manje-manje. Saka background yangu yaindidzosera mumashure. Ndikafunga kuti ndaimbowani. Saka izvozvi ndakunzi ani. Saka vanhu vanondiona sei. What will the people who knew me say? What will my people say? The ground yangu ndo yakava challenge. But anyway, pandaka zoverenga shoko ramwari, Paulo achiti zvakandiwira zvakaparidza evhangeri. Paparidza evhangeri. Yes, zvakabva zvandikurudzira. Paanoti kusungwa kwangu, kurohwa kwangu, kutemwa namatombo, kupinda mujeri, and all sorts of criticism dzakasangana nadzo dzakaparidza evhangeri. The challenge yakabva yava a motivator. Tinotenda chaizvo. Saka zvazvinoreva ndezvokuti muruti mimi pamatambudziko amaisangana nawo mukati meupenyu. Yes. Ndo akatozova mastepping stones ekuti mukwanise kusumuka. True. Kureva kuti pakutambudzika kwamakaita makakutora semukana wekuparidza evhangeri yamwari. True. Tinozvitenda. I think it is actually a positive way of looking at problems. Kuti kana matambudziko achiya kwatiri mukati meupenyu, tinogona kuashandura kuti agova chinhu chakanaka. Agokwanisa kuti simudza nokuti kazhinji tinongoziva kuti munhu akasangana nemaproblems nyaya yebackground mamuchabata iyoyo. Kune umwe munhu wekuti akangosangana nedambudziko totanga kuchema upenyu hwobva hwamira. But toda kutenda Mwari nemukana iwoyo. Saka kugamuchirika kuti muzonyatsogamuchirika semuparidzi muchiri kurangarire kuti ndeipi nguva yazvakaitika kuti muzonyatsogamuchirika kuti mai ava muparidzi. Munorangarira here kuti ndirini pazvakaitika izvi? Ndinorangarira mufundisi. Okay. I think it was my second year at Zimbabwe Christian College. Okay. Pandaka sarudzwa kana kuti pakanyora tsamba madzimai e Church of Christ in Zimbabwe kuti vaikumbira kuti ndive mushumiri wavo pamusangano waiitirwa paMasvingo Teachers College. Pandaka paridza pamusoro pe dealing with the anger crisis and management. Ndopa ndakatenda kuti Mwari vari kuda kushandisa mudziyo wavo sezvavanoda. Uye ndopa ndakatanga kutenda kuti ndiri mudziyo unogamushirika nenyika. Though
It was my first time kuenda pa vanhu vakawanda uye vafundisi vechidzimai vasati vanyatsogamuchirika tichitarisa background yekereke yechurch of Christ, yeah. But ndinoda kutenda Mwari kuti ndozuva randakawana a breakthrough. Kungoti panguwa iyoyo technology yanga isati yava sezvaya, but I remember kuti madisk iwaya akatengwa aka wa very viral, okay. And Mwari vakashandisa mudziyo wavo zvakakodzera. Tinotenda chaizvo, tinotenda Chaplin nokuda kwaizvozvo. Preaching style, ndoda kuenda pa preaching style. Kune munhu atumira mubvunzo pamusoro pe preaching style achiti tinoziva vashumira vakawanda nemashumira vanoita, but preaching style ya Chaplin Piri level mune hanzi mune level renyu mega kana takutaura pa language yavafana vamazvano kwanzi mune level renyu mega mune style renyu mega zvinhu zvamakaronga here makaronga kuti branda saizvozvo here kana kuti mimi zvinhu zvakangouya kwamuri naturally mukangounzwa kuti no izvi ndozvandiri ndozvandoda kuva preaching style. Well, andina kutanga ndichiparidza saizvozvo. The first thing that I want to admit is I'm an actor. Okay. Right. But ndakazo tadza kuenderera mberi neku actor because mbuya I remember ndiri grade 7 nda pakatanga zve HIV ndobva nda actor ndiri pambi. Mbuya wangu ne background yekunamata zvinovaitira zvakanaka. Ndobva ndarohwa zvakaipisisa mufundisi. Saka handina kuzomboita chido cheku actor. And the second thing is when I went for my degree, yes, ku Reformed Church University, okay, ndakaita ma lecturers vana Reverend Muzambi, especially vaibva kunze vaibva kunana GZU vachiuya, and vana Reverend Munikwa vakandidzidzisa about the issue inonzi contextualization. Okay. So vakati kuti vanhu vakunzwisise handitika read what they are reading. Okay. Listening to what they are listening to. Okay. Yanditika inzwa kuti vari kuimba kuti kudii. Alright. Dzidza kuti language yavari kushandisa iri kuti kudii. Okay. Ndokubva ndaona kuti no, especially to the youth. Yeah. Ukashandisa language yavari kuti iri kutaurwa vanokurumidza kubata. Okay. And the other thing mfundisi, I'm a musician. Alright. Saka ini maridzo dzangu zhinji dzinobuda mukuimba. Saka you know a lot of people why you funga kuti amaya vandofunga is a dizzy dance or artist. Vatombona ndichibuda pama comic awards and so forth. But ndinotenda Mwari kuti ndakaitirwa zvakanaka ne contextualization. Okay. I'm a practical Christian life teacher. Alright. So ukadzidzisa vanhu uchivaudza ne zviri kuitika munyika uchipa reference like izvozvi zvanditi chinonzi chingwa chakwira. Ukataura izvozvo zvinokurumidza kubata vanhu like kuudza vanhu kuti Babylon yanga ine maprovince akati achivhero chinani. I don't know. Saka it's not like I'm a zin dance or artist, no, but it's like ndinoshandisa zvandiri kuona zviri kuitika zviri current zviri kuwerengwa ndozvishandisa mumaridzo kuti at least zvive practical uye zvive pedyo, hanzi it brings your message closer to the people, unlike kutaura kuti Jerusalem yakanga ine ma city 95 zvinononoka kusibatsira munhu kunosvika because munhu anenge akamirira kutaura Jerusalem yanga ine ma city 97 kana kuti mangani. But I think what you are saying right, because munhu anenge aida kuzoziva kuti where do I come in? Yes, yes. Where do, yes, I come in in the sermon? Where do I benefit? Ndikuranga kuti Bible school painzi no creator hinge anditika pakati pe madziro ne door anditika pane door frame pane hinge. So the hinge of the sermon is what kana kuti Zakeo akakwira muti anditika. Zakeo akakwira muti is watudza zva Zakeo kuti akakwira muti. All right, ini ndauda kuziva manje inini. Ndirikupinda papi? Pana Zakeo pakukwira kwake muti. Saka kuda kuti semoni amfundisi kana ikangoenda ichingonzi Zakeo akakwira muti azokwira muti akazodii. Ini ndiye ndiri ndakamirira manje kuti chii. Saka Zakeo zvaakwira muti indini saZulu ndirikudii. Wozoona mufundisi vakutoti ndachisimudza imaoko mhari dzeyo ndobvaita sei. Ndobvayapirira. Saka tiri pa preaching style ipapo Chaplin P. Pane chandakaona chakaita viral chakaenda kuchinzi zvanzi makati mimi no murume wangu akambodana nomwe musikana kuti ndaiti ndikamutarisa ndoti uyu mwana here uyu.
Mukati gore rino mambo. All right. Those songs, do they come naturally muchiparidza kana kuti pamunoenda pa stage me makato nyora song list yenyu kuti no ndine song list yangu iyi yandoda kunorova nhasi? Mufundisi, andidi kunyeperai. You know, ndiri munhu akagara muma environments akasiyana siyana. Ndakafamba nemabhazi muchiridzwa, muzvipipipi munenge muchiridzwa. I live in the camp munenge muchiridzwa. Saka semunhu aingofarira music dzimwe nguva ndinongozvinzwa. Right. I love my husband so much. Okay. Because ndiye akasupporta calling yangu kuti ndiuye kubasa. But ndinofarira mukomana anoimba kauya achiti shingamuroora kutsiurana sandi kunetsana. Yes. However, ndinofarira kuti vanogamuchira kuti tinoparidza upenyu hwedu kuti ubatsire vamwe vanhu. Yes. Ya, handidzi plani and all mukatarisa pa YouTube ma sermons angu ose ndingori munhu wokuti ndikanamata ndikaverenga, because Reverend Madzokere, who is one of my favorite teachers or lecturers ku RCU, is one of the people who motivated me sakanyanya ndichinyora dissertation rangu. You know, vakanditi be yourself. Anditika, paridza zvaunonzwa. Haikona kuchunika chunika. Saka ndinoda kutenda Mwari kuti ya homiletics ndinga handisinyatsori good. Okay. And I'm sorry, I'm disappointing my homiletics teacher. I disappointed them, because ndinofila kuti if you are yourself, if you are genuine, uchitaura zvinhu zvako wakasununguka, usina zvinokukona kona and so forth, vanhu vanonyanya kukugamuchira. Ya, takasangana nazvo muupenyu, but zvakatiuyira zvakaparidza evhangeri. Ya, and I continue to love my husband, because dai vasirivo vapiri ava ndisina kumbosvika kwandiri. Pandakangonzi maipiri chete ndopakatanga zvinhu kuitika. Saka I love him and I respect him. Toda kutenda Mwari chaizvo, nokuti you know most people they are so sacred. Zviya zvokuti my songs guy kunongo zvinonzi nopana papa imbwa songs yekunyika panamba paita zvakati, but muri kutaura mimi kuti your experiences, your everyday experiences dzamusangana nazo, yeah, you take those into sermons. Ukakwira chipip anhu vanoti chipip, those taxis and it ukakwira chipip maybe muri kuridzwa song. Imimi, as you are listening to the song, ndakutogadzira message, muri kutogadzira message, yeah, pa song yamuri kunzwa iyoyo. Yeah. Kuti all right, kana ari jabrez ari kuti unombonzwei paunondiona. Ndakutoona. Makuzoti Esther paakamodela. Ndakutoona Esther. Achimodela pamberi pamwe. Mambo vachinzwa zvavainzwa vachimuona. Yeah. However, kamukoma mufundisika. Yes. Zvinhu zvose zvinoda kuitwa nomunamato. Yes. Because sometimes ukatraya kuzviita usiri muprayer zvinogona kutadza kugamuchirika. Kana Mwari vakakuisa vakakupa chipo chinamatire, unamatire kugamuchirika. I know kuti tina maonero akasiyana. Ama ama doctrines wo. Emasvondo anosiyana kuti zvakadai hatitozvidi, zvakadai hatichozvidi, but chikuruka pamusoro pezvoseka iprayer kuti Mwari imuri kuona mwoyo wangu uye muri kuona pandura kusvitsa vanhu. Handisoda kuindisa vanhu kubva vandavakoni ndoko ndakatobvaka. Handitika vandiri kuda kushandisa zvavanonzwa zviri current, zviri pedo, zvavanovona kuti chisare chiri chinhu chinosara mwe mumusoro. Yes, mufundisi. Ndoda kutenda pane mbvunzo. I have seen kuti you have managed to cut across denominations. Yes. Ndinoona munoparidza ku FM, ndakaona mukaparidza ku Zayoja, ndakaona munoparidza ku Church of Christ, ndakaona Madachi, Methodist, Anglican. Yeah. You know, Citadel. Azvisinyore kuti semushumiri ukwanise kugamuchirwa kuma denominations esaya nokuda kwekusiyana kwezvitendwa kana kuti madoctrines. But how did you manage to cut across kuti munoenda kuma ministry mamwe achangofomwa, ma church, ma mainline churches, ma Pentecostal churches, ana Anglican, unoza because ma churches aya sokuziva kwedu vanogurupiwa ka. Kuna anoti stream Pentecost, kuna anoti stream mainline, kuna anoti no isu stream ma men no ma sacred, kuna anoti chi, but
you have managed to go and minister. Yeah. What has made you to be able to cut across all these denominations? The answer is funny. You know, in Indiri chaplain ku prisons, as you know, okay, Zimbabwe prisons and correctional services. You know, kana sangano rangu inirino sangani sirava sungwa ma officers na ma dependents au. Zoreva kuti vasungwa vano uya kuno uya msayojaka, kuno uya mpostura, kuno uya mjegemishen. But mwari vano vano kutu kupanyasha. Just like kudzidza kwatakaita ntakadzidza zvitendero zvose. Isusu motive yeduka. Haisiye kuti kereke yakati ndo iri kutevera Jesu. You know tiri kurasa donzo mufundisi. Pakuti isusu tiri kuti chechi yedu ndo chaiyo. Handitika motive yedu ngaive yekutaridza vanhu kuna Jesu Kristu. Yekuudza vanhu kuti pane kuri kuendwa. Saka tiri kutora nguva mufundisi. Right. Tichibatirira kuzvinamato zvedu tichinongedzana. Saka inini as a preacher ari kuda kuti mujekenishen anzwe, muzcc anzwe, muludhereni anzwe, asingatoendi kuchechi kwacho anzwe. Handitika akakondemewa anzwe. Izvozvo zvakaita kuti ndiwe nechipo chokuti when I am with the RCZ, I'm RCZ. Okay. You know, it's very much your grammar. Zirimo, yeah. Put it to the Romans, I became the Romans. And in any Maravagan did Ranyasha. And you want Ziku to come a church even. Davanya, I see a church in Fundis. Nyan de Patrukuin. We are Watrukunun get Zesavan, Watrukunun get Zerakuan. Canari Jesu. Handitika, saka zvakandibetsera because ndino manager kuparidzira vese vachisara vachitita itwa zvakanaka. Saka ini kana ndikapinda mu Anglican plus ndambotaura nyaya background mufundisi. Life yangu yakanga iri kuchengetwa chengetwa ndimunoona. Saka mbuya vaipinda Roma, vamunini wangu mufundisi ku Anglican, pamwe ndaenda kumugodhi, pamwe ndazonoita house girl kune musavada, pamwe pacho ndaenda ku AFM. Saka ndakawana mukana wokudzidza zvinamato. Zvakawanda. Saka kana ndiri ikoko handitika ndino try to try kuva ivo. Okay. Kuti vapinde mushoko ramwari. You know, I don't condemn zvinamato zvakanyanya. Handiti ndino dzidzisa murudo kuti ngatiratidzane kuna Jesu Kristu. Tirege kunyanya kubatirira kune zvimwe zvinhu zvakawanda. No, this is so exciting kuti ndizive kuti makakwanisa kutora background yenyu iyoyo. Yokukwanisa kukura muri maoko evanhu vakasiyana siyana. Yes. Muchienda kumakereka akasiyana siyana. Yes. Ndobva maitora kuti ichiva a strength to you. Yes. Semushumiri. True. Kuti makukwanisa kuenda kukereke dzakawanda dzakasiyana siyana muchinoshumira. True. Because mimi muchiziva ma backgrounds ema churches iwayo. And ndafara chimwe chinamataura kuti kana waenda kuchechi unofana kunzwisisa zvavanotenda. Zvinoenderana neshoko ramwari. Yes. Wochirega kuva iwewe a judge. Wokutanga kutuka masangano because unoziva chimufundisi. Ini chandakaona even through Bible school. Yeah. Christianity is the most divided religion. Yeah. Islam akabatana. But kuma Kristu chinonyanya kunetsa kuma Kristu zvekuti every denomination or every Christian organization claim to be the best. Yeah. The one that is closer to God. Zvekuti kana tiri ma Church of Christ akagara pakasunga ma Anglican ndoti ha unotudzei. Pakasunga ma Roman Catholic ha unotudzei. But tikagona izvozvo zvekugona kugamuchirana. Yes. Acceptance. Sevana vamwari tongoziva kuti tese kiri ma Kristu ndikona pana apa pane munhu aposta mubvunzo pana apa ndigaindoona kuti ndokona kuverenga here mubvunzo pana maronge musara. Right, zvanzi thank you. Mubvunzo wangu to Pastor Piri is my messages munoita zvokurota kana zvinouya through the sermon. Maronge musara, how are you Maronge in India? Zvanzi ma sermons aya munoita kuroteswa here because you know ma musicians mazhinji ma musicians vano vanouya votichi masongs anguita sei ndinorota ndinorota usiku ndakarara ndozongomuka ndokomboza. Saka Maronge musara ari kuti masermons enyu maipiri munoroteswa here kana kuti zvinongouya pamunoverenga bhaibheri? Ndoda kutenda Maronge musara kumacomments kuvanhu vanokomenda payoutube masermons angu. You are one of my vanhu vanonditeera. You know, handi ano ndikati kuroteswa no ndanyeba ndanyepera mwari. Zvongouya, you know, zvouya. Just comes. Zvongouya kana ndikapuwa theme so, you know, ndikainamatira, ndikanama, ndikaverenga scripture.
Zongo, we are Kurotano. No go on Zwanamar, I think it's a revelation. No go on Zwanamar. Yeah, so I think Mfunzoa Marungi wa Pindura because no, I think Dopano Pindanya would be cheap or Shawapi or Namar. Yeah, in your gift. Yeah, because Mamunanga, you fungak. Pamene mchipati za pae mwana funga watu ndako siita pati umusha uti ndo tangira papi ya ndesu ndo tangira papi kutisemu na yashu ndo itangira papi nchinda kupi but kana zuri zinuza wakapiwa na mwarika you don't put any effort ya zunongo uya sekutara wakamuru ita wate zunongo itasei zunongo uya ya alright pane mfunzo wa ndo ndako kufunza ipanapa we pamuno share about your personal life okay. Most preachers, they go to the podium, they speak what is in the Bible, and they close the Bible, and then pray. Yeah. They are not comfortable in sharing their personal experiences, personal lives. Yeah. But I've listened to your sermons, and I've heard tunguajinji mno taura mno nyanya kubata my personal experiences in you. Chishu no kupai kuti mungo rerukirwa no kushare. Yeah, it's true, mwana wame wangu. Because when I first pandaka tanga kutoshumira, nikatombo danwa nungu mshumiri mkuru kwashu, akati uruku fukura hapa. Okay. But, seva shumiri, we don't compete, I think you know. We compliment. We compliment. Atipo kutu uyuza, anota wala shakadai or so forth, and so forth. But, inini tunoda kutenda amari. Okay. Kutindo kwandaka waniru wanyasha. Right. Marido zangu shinji is testimonial. Right. Anditika, umwe anoparidza zvekudzidza, umwe anoparidza vo zva area dzake and so forth, but inini is testimonial. Ndakadzidza kuti kuparidzira vanhu zvavakararama kunonyanya kubatika than zvavakanzwa. Vakanzwa. Kuti ndine umwe mudzimai ndinoziva akazodai, ndine vamwe mbuya veve kugogwe vakazodai, you know. Zvinova kure kuvanhu. Zvinova kure. Plus vanenge vachititeerera ka, vanobva vafunga kuti isusu we are immune to problems. Okay. Ndo. Vanobva vatofunga kuti saka varanda vamwari hatombogwari, vanetsani mudzimba dzavo. Zvozotoita kunge takudenga kudhara. Saka unoona indakango timwari ndipei nyasha idzodzo dzekuti nditaure pamusoro pezvangu zvakanaka zvandakagona nezvakaipa nokuti ndakambowawo kana kuti ndinotombowawo you know zvinoita kuti vaKristu vaone kuti isu vafundisi vavo navaKristu wacho tiri vamwe chete because Paul anoti handisati ndachibata ndiri kunanavira handitika saka hazvizonyanyo kuiti kunge uri kure stereke haurambi uchinongedza vanhu you point to yourself I'm a testimony. Very powerful point in this because you know that through Bible school, Bible, finds iso, you know, finding a co-creator relationship iwewe, the audience. Yeah. Because you know, it's actually a testimony of what you have gone through. Yeah. Sa Paulo, sa Murutaro, Paulo anodi, sa ndaka, sa kandi wira. Katatu ndakaro. Ndakaro wa. Ndikatemwa. Ndikatemwa. Ndikaro wa netim. Ndikaro wa netimbo. Chikepe chikapidi guga. Chikapidi guga. Ndikarumwa nenyoka. Ndikapandukirwa nevangu. Pandukirwa nevangu. Ndikasangana na mabandits murodi. Mabandits murodi. Zobatika mufundisi, zobatika. Saka pane nga kutaura kuti tiri vakundi nokupfurisa. Yeah. Kureva kuti arikuona experience yake iye support kuti akapinda nemune zvese izvo. Saka imuri kuti whatever you went through, you take those, you use them as illustrations, as examples in your sermons. Amen. And there's no vazvanyatsova touching kuvanhu. Amen. Toda kutenda chaizvo Mwari. Toda kuenda panhau ye popularity. Popularity. Yeah. Mupenyu. Kune nguva yekudyara. Yes. Kune nguva yekukohwa. It's a life lesson yandakadzidza. Kuti haungotanga nokuputika. Une time imwe yaunogona kuita zvimwe zvinhu. Uchiridza sa David airidza. Tipenda nechake achiridza. But hakuna waiziva kuti David unoita sei. Unoridza. Kusvika mumwe musi wekuti mambo vakangomuka so. Vakati no inini ndiri kuda chi. Ndiri kuda kuridzira. And that was an opportunity for David to go to the temple, yes, to the palace. David wakuenda ku palace wakuzikanikwa ngoma mazimba makadi murikutoona ka
Saka ndikuti nini muupenyu pane time yaunogona kuti even uri gifted uine chipo chawinacho but unombo operator pasina vari kuziva nezvako then uzosvika papoint yatinoti breakthrough point like kune mimbi ane mukurumbira ndoziva vakaimba sungu kuti Ebenezer baba vaivo ndimufundisa nezvako okay Chivaviro Pastor Chivaviro I spoke to Rev Chivaviro vachiti no shamwari sungu yamakazonzwa yekuti Ebenezer danda tumburuwa mazongzi 8 danda tuwane time about 4 to 5 years ndiri mu music industry but nasiri kunzika kurira andizi mulangwe jovana mazano unonzwa kuita sei kwakurira andizika saka ini ndiri kuti my period havana kutanga nhasi kana kuti 2019 kurira vakatanga kare kurira but tasiri kuvanzwa chii chakazokonzera kuti my period vazongorira so because even nenika ndakazongovhunduka ndakutoona chii vari kurirarira pamafoni evanhu pamastatus kustar fm even hanzi chii mahaters aripo hamenoso varipo and I was like nei mwari Chaplin Mpiri chazoputika vakakurira was it planned what actually happened Mfundisi, God's time is the best time. Amen. Chero ukaenda kuvaimbi. Okay. Ane mamwe masongs atori nemusoro chaiwo chaiwo avakaimba kare. Kare. Kuti unozongoonawo kanjiva kakutonzi ndokari kudini. Kakurira. Ndokakurira. Handimunozviona. But anenge akaimba kare. Kare. Yeah. Chakaitika ipapo ndechekungoti mwari vanombotora zvaunguwa. Vachimboku asesa vachimboita sei vachimboita sei but vane nguva dzavanoda kuti usika vanoda kuti usika pane nguva yavanongoda kuti usimuke but let us be reminded kuti tichiita zvose izvi anditika uchinzi ndiori kurira kana kuti mama makanyanya ndinoverenga zvangu makomenzi chimomzi ichi chiri pamberi ngati veitichitondera kuti it's not for our glory yeah but for his glory mbiri ngairambe ichidzoserwa kuna mwari ngatisa isaimbiri kumunhu bozi when pataidzidza you know when tichidzidziswa na Nick Adams Zimbabwe Christian College takanzi there are three things that kills a preacher pride and itika money and your relationship with the people of opposite sex okay saka madres yes saka ingori nguva yamwari mufundisi azvirewo kuti kumashure uko handina kuparidza ya ndakaparidza imwe sermon yakanzi munhu akaita senanga tizaire yes pa Wismo conference pa Faro ku AFM yes ndakaparidza imwe sermon handiri kuimwe svondo handichatauri zvangu masvondo but ndakanyatsonzwa kuti mwari vari kutaura but vane nguva yavo yekukusimudza but let us be reminded kuti kana wasimudzwa mbiri dzosera vanhu kwete kwauri but kuna Jehovha pakushumira kwamaita chii chamungati chakupushai kusvika pamuri nhasi mfundisi there's a lot okay yes plus handingagoni kutaura mazita because unosiya vamwe ka zvikasavaitira zvakanaka vakandirera kusvika ipapo sepandare apa mufana uya anoti vanofanira kutendwa ngavatendwe but chaka ndipusha kuti ndisvike pandiri pano the first thing is my husband supported my calling okay ndichiuya kuchikoro ndichisiya vana baba vachisara vachichengeta chi mwana and the second thing is the support that I got from Zimbabwe Christian College Bible school from kuna principal wedu Reverend Mahodza and the team ne team yandakanga ndinayo nde mugore ripi zviya mfundi 2011 2010 mfundi 2013 yes 2010 ya team racho iroroka rakanga riri team raiparidza mfundi ya baba ino mushumiri ya bai wana mashumiri ana Reverend Kondo yes wana Reverend Mishek wana Reverend chapitika kuti vana Reverend Zulu saka zvakangondipa shungu kuti mwari ya vana ukasiya gwazvo unonyura dangiri saka yaiva class yanga iri very competitive saka yakandiisa mucompetition and ndabvako ndakagamuchirwa namasangano zvakanaka masangano ose akandigamuchira zvakanaka
ndobva ndakokwa because dzimwe nguva ukashayiwa exposure unogona kufunga kuti handisiri kushumira but pauri pasangano ipapo uri kushumira chaizvo saka kukokwa kwakabva kwandipa exposure ndakokwawo pamusangano wakakura panational ndakukokwawo kumaprovince ndakukokwawo outside the country saka ndobva ndakokwa saka ndoda kutenda vese vakandikoka kumanational kumaprovincial kuma sungano yamadzimai kuvasikana and so forth saka zvose izvozvo zvakandisumudza but above all prayer kunamata kunamata kwakakosha pazvinhu zvose saka support because ukashaiwa support ka unobva waona kunge zvauri kuita izvi saka ndakasupportwa uye kunamata uye I've got a friend inomira neni panguva dzose inonzi Mrs. Takawira iri kuipo vali uko ipo vali ya zvikudza chaizvo right ndoda kubvunza mubvunzo Chaplin kuri munhu anonzi Isaac Newton a scientist ane theory yakaita postulate inonzi to every action there is an equal and opposite reaction friction How do you treat criticism? Yeah. Because you know, not to get that my YouTube videos, eh? To know not to be on page, you need to get my likes. To rock to a guy. Because you know not to be my likes. I'm being proud to my dislikes. My dislikes. I go to age, mom's age, guys. Shakatoro, I need crango. Mom's age, guys. She not to run bungee. She said in the backstage. Ah, my matambira oga. As my time began to older. Yeah. How do you take that? How do you take that when you read my comments? I'm not wearing it. You know what? Pandakatanga kudzidziswa leadership. I think in a principal way, vakandudza kuti kune inonzi constructive criticism. Okay. Uye vakandudza kuti kana munhu achinga akomenda, don't take his or her comment for granted. Kana kati haugezi, handitika, usati wakuvara, chimboenda pagrasi. Umbonozviona kuti ini ndinogeza here. Nogeza here. The second thing hanzvadzi, ndezvekuti inini ndinodonyanyofarira vanoti ma dislike. Ndava vanobva vareva pavari kuda kuti padini pagadziriswe. Because mamwe ma likes yes akanaka but mamwe acho ma fake ekungoti otoita sei kuhama yenu you know tichibabadzirana however ndiri kufara chaizvo because the response that I'm getting is wow handitika but even akashata handitika handina ndinotora nchiti akaipa vamwe ndinoto responda zvakanaka ndichi reply mwana mai wangu kudhakwa hapana asi kutoti kudhakwa na mweya mutsvene mwana mai wangu kutotamba kuri mandiri kutori muroma asi zvinyowani kamufundisi pane vakatombotamba amai vakati hai hausi mutambiro wamambo hausi mutambiro wamambo hai ndava muchijaivha mujaivhiro zvika amai vapopota saka zvese izvozvo mufundisi ka zvinoitika but criticism inini ndinoitora seriously and positively because my negative anondibetsera my likes anondibetsera kuenda mberi my negatives anondibetsera kugadzirisa zvandinenge ndanzi ndigadzirise kana zvichigadzirisika uye zvauyawo zvakanaka kwoitawo vamwe vanhu vanongoda kuto kufinura zvamuchose kuona kuwadzi vatoriko vatichagara navo uye vachava pakati pedu saka you know iwe unofanwa kungonzwisisa kuti zviri mumweya upi No, that mbundisi, I'm really encouraged. Ndo rangara kuti even Jesu mwana komona umani. Yeah. Pane paakatoita a miracle. Vanhu vakati no ari kushandisa mweya wa Beelzebub. Ndiye mukuru wa madimoni. Petro na Johani vakabvunzwa. Vakatobvunzwa. Izita ripi? Nesimba ripi? Ramashandisa kuporesa munhu. Kuporesa chirema ichi. Kuna vati vane rimwe simba ravaitofungira. Saka hamufundisi criticism ngaigamushiro. Naita gamushiro. Uye pandogadziriswa ngapadi ngapagadziriswe. But kwete kuti ubve washonyororwa. Ubve watobviswa pa chiono chako nechinarufa. Uchitenda kuti Mwari ndovari kukuitisa izvozvo. Ini ndinotenda kuti zvine zvakanaka. Asi zvinoda kugadziriswawo. Zvinogadziriswa. I've learnt a lot from my comments. I've learnt a lot from my dislikes. And ndinonyanyofarira vanoti vakaisa dislike. Wakomenda. Because ukangodaika
hazvina zvazvarewa. Hapana construction yacho. Hapana construction. Wangoti dololoka na kuti kutoti shoko ngarisa enda mberi. Saka kana wati dislike obva kuti chandisingafariri mama. Ndichakati. Eh hey, like I ndinofarira umwe musikana anonzi Fadzi. Hapana senemu akanditi hamfundisika inika handinyatsoitirwi nokuti chi yenyu ya manje ndiye ndakazongotarisa paservice yenyu ndingo chingoti mama vachadona nebvudzi yawe saka tiraiyewo kupfeka bvudzi isingaiti kuti mwoyo yedu irambe yakadini irambe yakadzikama maonere mwana exactly ende hatinoona kuti ari kutokuhwira dzidzi akutongoiratidzi wakasvodogoka mufundisi hatizogoni kuenda mberi ya ndinofarira macomments ngaaramba achiuya pane kwandaiteveko kwamaiparidza mufundisi anakazotaura na hosting pastor akanditi munhu wamwari ini ndakangoisa ziso pagogo iyo ndichiti munhu uyo paanongonoti tse asata guma pasi ndiye ndatosvika undidese ndigame so tinotenda anoda kwafadzi yeye asiri ega vakawanda vanenge vachitya bhati ndozatotaura kuti pane zvimwe zvekuti zvinobva kuna mwari someone will be shocked kuti maya vanomhanya sei vanogogo iyoyo but zvinenge zvichibva kuna mwari saka ndinofara panapa mataura inini kuti no criticism unoitora in a positive way that is kana iri constructive criticism munoitora semanyowa auya iwaste yabva kumhuka kana samwe but manyowa kana aiswa mumuriwo anobatsira ivhu kuti ribvoita kuti mbeu dzigokura zvakaita sei zvakanaka saka inofanira kuva lesson kune vamwe muupenyu every time yaunosumuka criticism is inevitable but kana yauya criticism yacho unofanira kuziva kuitora in a positive way plus mfundisika ukaparidza uchi uri very cautious kuti ndiwe very perfect in everything that you are watu wachidori pane pamwe mufundisi pandaka tindaterera pandaka tiita amen kana usiri hure you know pane zvimwe zvinongotaurika so but pamwe haisitori your intention yako but wazongozvitaura but tinongokurudzira ka vana vamwari vose kuti ngatiteererei zvese urege kungotora kanuka tokotoko kudai handi sevakomana vanoposta vanongoposta kuti kanjiva aka handiti havachatauri kuti pakazonzi kanjiva panga panzi kudi mushure macho mukanzi kudi saka ndinofarira vari kukomenda vakati vaona maclips aya nekokoko kuvakomana vekomiko vakauya kuzonzwa vakazotaura kuti no takaunzwa pano nekuda kwamaclips aya uye would like also to thank vakomana veconcepts ava vese tichataura mazita kubva kuJuda pane vanongoona vana pastor danda you know vakangoita kuti at least ndizikanwe but kuzikanwa navanhu kwakakosha but kuzikanwa na mwari ndokumwe kungazonyanya kutiitira zvakanaka unoziva mufundisi ndakaona chimwe the power of social media tozadana kuchema zvavo mabandos akwira but the power of social media kune zvakawanda zvaitika zvakawanda maybe because kwazviri kuitikira uri kwacho hakuna ZBC hakuna makamera hakuna mishini inotora or you don't have the capacity to go ZBC kunoti nini ndinoita zvakati but now social media what social media does wherever kwauri zvaitika ikoko chikangotanga kutenderera muvanhu chete handi munoona saka paipa tachitaura kuti chakaputika pane zvazvakaratidza here pakurarama kwenyu makatanga heri kuwana mainvitation akawanda kumachechi makatanga heri kuwana vanhu vaakutsvaga kuti no vanombonzi Chaplin Piri ndiani zvine zvazvakabatsira here kana kuti no vanhu vakangotenderedza vachingoti ha Chaplin Piri onaiwamaya ndambotaura kamufundisi nemi ndichiti exposure ino kuitira zvakanaka ya hatidi kuuraya mweya yevafundisi vari kure zvavo vasingagoni kuenda pasocial media kana kuti vachiri kuparidza vari paruzevha rwavo hapana kamera handiti because submission yedu zvedu ndeyekuti vakarasika vauye varimo vacho varambe varimo handitika tirege kuti kana vauya vobuda handitika but inini ndinongotenda kuti kuna mwari vanoita nyasha vanosumudza malevels yes handi munoona kwatakatangira imunokuziva kai tiri kukurodzi kuchiikuyaku kugokwe
kugokwe bagokwe mfundisi agokwe bayibaya bagokwe mfundisi chiruva bachi kuchida moyo namoyo takaenda ndi murikuzviona ndikaenda kuchinoyi uko mukati mumaprazo sina makamera saka moyo ndo unonyanyodikwa Mwari vanokusumudza zvishoma nezvishoma but vanosumudza vachiona moyo. Rimwe dambudziko ratana ro ndere kutoti tatova nevamwe vashumiri wekuti kana pasina chinoti vai vai. Ano wazenga asikutoparidza. Hachadi kana pasina ma instruments. Hatoparidza. Kunge zvisisa muitire zvakanaka handiti. Kana pasina microphone. Yeah, humble beginnings. Okay. Yeah, I think you know ndichikwama ndichibva uko. Mwari vanongosumudza ma levels kana mukana social media yakanaka kana mukana wacho uripo kana usati wavapo shumira mwari. Uri kumusha ikoko rova ingoma yenyu muchipinda ma instruments zvichingoita zvakanaka but ndoda kutenda mari kuti social media yakandisumudza but akanyanya kundisumudza ndi Jehovah hatinotenda chaizvo kune vachada kuti bata kukurupura na maipiri I've heard a lot of people vaiti ha tine shungu yokumbo pamibvunzo na chaplain piri ndivarati no ndikava wana chete musiwa tinongosangana nawo ndinovabata batch ndovaisa pa live stream kuti mugone kubvunza mubvunzo saka kune vose vachangoti bata sa besta maziva akapfunde makadima ikapfunde kana mine any questions dzamunoda kubvunza mibvunzo yaminayo pamusoro pa chaplain pili vamwe vati ah pamunotamba munenge mambo practice here ma dancer munotambayo vamwe vakati ah ma songs amunoimba zimdanzo asi munomboita time yekugara pasi here muchipractice muchiteerera zimdanzo mibvunzo yese yechinje yacho yapindura kana paine imwe mibvunzo iripo iri kupisa tinokupai mukana yekuti mubvunze pandiri kuenderera mberi nokubvunza maipiri ndoda kubvunza mubvunzo panapa maipiri advice yamungada kupa ndanzwa mataura pamusoro pehumble beginnings munhu ari kuparidza pasina kamera just preach your sermon aimed aisiye kuti tiende mbiri aimed ndeyekuti wakarasika wawe kuna Kristu humble beginnings whether waenda hapana microphone hapana keyboard but paridza Jesu upenyu ndeipi mwa advice yamungada kupa vashumiri especially vechidzimai advice ministry yatinoziva kuti tingati iri male dominated ndizvozvo ya advice yekutanga ndiya ndambotaura kuti let's not compete be yourself okay munoziva here kuti ini ndaka dzidza kuti ukawa yourself mwari vanopindira don't act don't try to be someone don't try because andi munoziva kuti munhu mumwe nemumwe kune vanoridza unonzwa vana baba Harare vachindiriwe jiti but ukataza jiti ya baba Harare neyakapfupika unotozvinzwa kuti zvakasiyana saka tiri kuridza ngoma imwe chete but muridziro wedu unogona kusiyana but ngoma yacho iri kukutotambika anditika emaimbiro anosiyana I know kuti mufundisi muri wekwaya ende inondibhowa zvisingaiti I remember mujiti imbisa kuchikoro join to celebrate today you know isusu manjeka tiri kuti kana mweya kutsvene waga but you know what purpose yedu ndeyekuti tine purpose imwe chete saka number 1 do not compete number 2 be very careful of your relationship with people of opposite sex okay number 3 kana mwari vakusumudza chiziva kuti vanhu vari kukuteverera pazvose okay you know ipapo panda pamuri kuti apa ndakarira apa you know ongwa kuti ngoti ukafamba ukadai selfie vanhuweza kukura ma selfie chikadai chikazodai and you know saka mafambiro ako ngave mafambiro ari muchikristu mapfekero maitira ako marerero ako emhuri hazvingabvi zvazova perfect tiri vanhu zvose but chingotry kuti at least you are a role model kune vamwe vanhu so mfundisi yes and then number 3 vashumiri vechikadzi ngatisazvitarisire pasi okay plus bitterness okay yeah ngaibude matiri right yeah plus indi ndinotenda kuti chero mu liberation struggle muhundu anditi kamai vana vakadzi mai vana vakadzi pa Hiruzeka pane vakadzi vari vamwe vakafira musangoma vafira musango but kana takuparidza still hachafanhu kuti andina basa navarume anditiwa because Dibora yeah anoti ini ndinonamata ndinonamata iwo Baraki ka yes vonorwa vonorwa but anozoti but ndaratidzwa
Andi kuti hondo iyi ichaiswa mumaoko momukadzi. Momukadzi. Uya uya anonzi Jairo. Okay. Batika Baraka ane zvakatoita. Ane zvakatoita pa hondo iyo. Zvakaita kuti Sisera atizi. Okay. Necha ine zvakaita kwanamato. Saka there is power in partnership. Partnership. Ngatisanongedzane kuti vakadzi handigamuchiri chinamato chavakadzi, vakadzi vachito varume vachona irabish. No, there is power in partnership. Let's partner in one accord. Tichi nongedza vanhu kumuhambi nomukwanisi. Tichingoziva kuti we all created yes. in the image of God. Amen. Vashumiri vechirume. Amen. Ngavasatarisire vashumiri vechikadzi basi. Yes. Hawe mukadzi uyu hana basi. Yes, mufundisi. Vechikadzi voti haisi hatina basa nevarume. Tinovakadzi vane nhapo. Tinovakadzi ana chihira. Ya. Pavanoti atende koko. Ya, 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 ya. Pamasemonza makaparidza mufundisi. Mhm. Pamasemonza mari maparidza. Ya. Ndeipi yamunoti iyi semoni. Mm. I semoni pa semoni dzose. Mm. I semoni. Yakabata inimi semushumiri. Mm. Toziva kuti revelation inobva kuna Mwari. Yeah. Times you preach. Mm. Under the anointing. Mm. You sit down later, you watch the sermons, yeah. You listen to the sermon. Yeah. Ndeipi mari dzamunoti no I semoni pa semoni dzese. Mm. Tsandaparidza. Iyi inongoramba ichingotamba iri mumoyo mangu. Yeah, the current one mfundisi. The current one. Ndokumbira moyo wangu andandi nawo. Okay. Theme yaiti building bridges and repairing bridges. Okay. Yanga iri ye Alpha Ladies tichiitira pa Amfika. Okay. Yeah. Iyoyo ndasara neka bitanesi so. Ndaiparidza zvangu but karimo. But musi iyoyo ndakakanzwa kachipera. Chimonda. Kachienda. Wozvikata sasemoni iyoyo ndaichema. Uye hanzandambo taura life yangu kusvika kuma extremes kwakadaro. Saka yakandiitira zvakanaka mfundisi. Okay. Ya. Ndokumbira moyo wangu. Ndokumbira moyo wangu. Moyo wandakanga ndina. Okay. Yoteererwa namuna akaita seni. Angatiza here. Wisimo conference parufa. Okay. Sekuda kwana mboita kuti pana pandi kuinterview. Chaplain Piri. Chaplain Piri hango wanika pese. Nasi wapinda no Harare. Ndivana vabata badge. No, musati maenda kunoshumira. Vanhu vakawanda vane mibvunzo pamusoro. Munhu anonzi Chaplain Piri. Saka zvipo mune zvipo zvokutamba chokuimba chokudii. Saka ndoda kupa imukana. Kuti muimbe one song. As we come to the end. Ndandikutarisa mibvunzo panapa ndiani Vesta Maziva zvanzi makadini vafundisi vedu navo tiri kuona itese nababa. Thank you for the support. Baba namai kapfunde makadi zvenyu. Kona mumwe mudikana is watching, I think is in South Africa. Tafadzwa matambo. Tafadzwa matambo mwana wangu uri kuzidzi. But tafadzwa tinofara nokutsigira kwauri kuita Facebook page redu. Mune song here iri pamoyo. Ndoda kuti muite sei muimbe aona hapana hapa kuna comments ndongoza pano hapana ni question hii hapana question ya tiawe saka our brother Ephraim Chuma all the way from America is watching from America adi mfundisi tinofara tinofara kugona kuti mutsigira Facebook page yedu patokurukura nezve ministry ni ushumiri wakapiwa Chaplain Piri na Mwari. Muno takaziva isi vamwe takawana mukana kunogara navo pa desk pa Bible College. But it says kutanongora kwangu achita upenyu, we don't compare lives. Takazongoona vakurira. Tikashamisika kuti ah munhu uyu takaita sei? Takadza naye munhu uyu akurira kudai so vanhu vachitoramba kuti ai munoda zvunhu imi. Zvese muda kungozi associate ne munhu anenge asimuka but takuzvitenda izvozvo. Saka song mfundisi. Makamboimba song. Tichiri ku Bible school. Makatende tiri big sana kidogo. Yeah. I think your brother angarwara here kana kuti something. Atoshaka. Akaita accident and then akabara shaka dimi. Okay, yes I remember. Makaimba song. Nini I'm a musician, I compose songs. Don't be biased towards choral. But when you sing that song, really touched me. No, I'm not usually moved. No kuimba imba kwa vanhu.
because I'm too judgmental. So I'm not judge music. But that day, Bamagaima, I can't watch him watching Chakapuka Mandi, Chandakans, what to know, Maya Bamaimba. Disky Rondinaro. We feel like it has just become a hymn. About my favorite song. Yes. Yeah. Favorite song, young. Surprisingly, it's a hymn. Wow. From the Seventh Day Adventist. Okay. Yeah. All right. You know the hymn from this. You know the. Obu mindi fambe nemi. Seja kai tainoki mubateru okorwangu ditauri rane nemi kanazira yosha ikwa tenzi vumaindi. My favorite part. Kuti mandi pazororo je pasiji novanando dozo famba no kushinga dotakura. Muchinjiko dakarandi oneza yoni tenzi vumaindi fambene magambo panzwera handi gambo fambindega duturiri kufufuta mira uya kate iwa valengiwa nondieza ose aya madambuzo tenzi vumaindi fambe. Jesus. I think pane pandakambo darika nepo pandaka adjudicate that song. Yeah. Ndo pandanga namukana kudzidza. But it's a very touching song. Yes. Andingambo fambi indeka baba dutu riri kuvuvuta mira uya kate iwa vavengiwa nondieza ose aya madambudzo tenzi vumaindi fambe. Amen.
manje nini yanguzodzodoka iri manje zvokuti pamuri kuti halingafambi indeenda kuti uedzwa temptation inga kuti so do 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 va va zo do la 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 oi mure boko boko atogona kurumhanyisa Ndakutenda chaizvo mufundisi. Thank you, Rev. Thank you. Ndakutenda nemukana. Yeah. Mazvipa okuya pa live pa live streaming pa Facebook page pangu. Yes. Inangotora mukana kuti no Chaplin Piri munhu andoziva, munhu ari close kwandiri. So vana vekuchechi kwangu vanosangana ndovainetsa. Chaplin Piri vanongoya oparidza hoenda. Tinenge tine mvunza rera kubvunza because when you become a role model, people want to know. Zvakabva nekupi zvichibva nekupi because normally unozongoputika like an all night train that is arrived but ndoda kutenda mwari kuti nhoroondo yamatipa panapa takutoona kuti nohamuna kutanga kurira nhasi matova nemakore muchirira but nguva yamwari God's time is the best and I think kune vakawanda vachadzidza from you especially vashumiri because vashumiri vamwe kune challenge iriko mazwano anichada kuti ndipinze mazita echifundisi but chifundisi pamwe pacho chinotorwa sokuti ukangova mufundisi watova munhu pamusoro watova munhu wemberi red carpet Mercedes Benz do you know my name red carpet vanhu vanotonditi chigunduruka ndakatoripuwa stairoro ndikaseka zvangubosa ndataura kuti criticism anzi vanongorara pese pese vanongoita zvese zvese vanongoenda kwese kwese ndozvandichiri handitende kuti ndine nguva yandinonzi handizokwazisiki uye handitende kuti pane nguva yandicha because you know pamwe zvimwe zvinongoti tinibetsera kudai ndezvemabackgrounds edu kuti pane pandakarerwa pane pandakabatsirwa pane kwandakanorapwiswa pane kwandakachengetwa saka you know pamwe kukwira kwacho nepride zvotiremera because kana uchitarisa unenge uchingoona vanhu vakakuitira zvakanaka saka kuti uzova ne level yaunoti pandasvika apa hamene ndikadzika kana svika hamene ndikadzika kiri waenda nenyika vakwira uku because tokainzi akaenda nenyika kwabati toki manje akazoita fast akakurumbidza kudzoka nayo nyika iyi but saka tinoziva kuti mazuva anoka paunotanga kukura wakuita mukurumbira wakuenda kuno in time nguva iripo uye kwa ndinowanzoda kukokwa handizodi kune mitauro especially uku kumapatruku kunongoda inini handidi zvinhu zvine mitauro yakawanda chenyu uparidza jesu ndinoda kungoparidza jesu ini ndosumuka ndodii zvangu ndoenda ndoenda pakaungana vanhu